Ndakutadzira njani? Ndakutadzirei. Watani? Akusiriwa iwe achitaura newe. Bwino. Wantu bana. Wanituka. Waleo mafara yako kuti pano ndodo iyi ndipita naye kumwepo. Wataura kuti ini ndikuenda nechimbo iyi. Iyi ndodo yakaleka kusanduka iyi. Iyi chimbo iyi yakarega kuita nyoka iyi. Kufuna kafona akulu. Ndakufonera vakuru venyika. Mpano nkhalipo. Ndairepo here. Reva tini. Taura tini. Iwe nyamare we. Nyatulai kunzo. Kota nongo chileva mafara yako. Wasei waitaura mashoko iya. Wantu bana. Ayo wakusukukana asekuru vanoziva saka akusukukana. Wajoranda kupata. Ani mwana ndakubata iyi. Ongo chileva mse uchibwera. Mashoko yawaitaura uchifamba kudai kuti ndakuenda nechimbo iyi. Ndakafika kule. Ndakasvika kuya. Ndode. Chimbo iyi. Ndifuna kusanduka mtanyoka. Unofana kuita nyoka. Yakarega kusanduka. Yakarega kuita nyoka. Ndifuna kufonera akulu. Ndakufonera vakuru venyika ino. Asongochira mafara yako. Asi wataura mashoko iyayo. Hakuna mwa munhu wanda. Hanzi asi makataura mashoko iwayo. Aleva vachibwera. Mataura nhasi. Pindurai mubvunzo. Hanzi mashoko iwayo maataura here? Mashoko iwayo ndataura asi kwakufara. Iwe. Hakuna mwa munhu wandogomera tsvimbo yekunze kwasekuru ava ndipo mukazi wako arikuboni. Umeronya ndiyo tsvimbo yamunhu mutapa iyi ine makore anodarika 800 years yandakabatiswa masuo nzvimbo nenzvimbo dzakasiyana siyana. Saka ava ndipo sekuru 1 chete kudunhu ravanobva ava kuMozambique ndo kune imwe mhuri vana 7 vamunhu mutapa vakaenda kwakabva sekura zvese ndaizviziva ndomusaka ndabvuma kuuya netsvimbo yaiyi nhasi. Bwino iyi ndodo wabwera naye. iyi chimbo mauya naye. Chokwadi. Asi mwi ndodo iyi. Asi chimbo iyi. Kushunga isiya ndikufuna bobana. Aisiri yandikuda pani. Amen. Wabwera naye. Mauya naye ndikuiwana zveshuwa. Asaisiya Aisiri yandirikuda chimbo iyi. iyi njaumambo. Iyi ndehushe. Wambezeza mzukuru. Wazva mzukuru wako. Wabwera naye chadidi ndimwe. Chimbo zveshuwa mauya nayo. Yandikufuna ifupi so. Zvanzi yandirikuda ifupi. Ndachita so. Ifupi yakadai. Iye meni. Ndikunama. iri mumbako Wakutikana. Iyi bwino. Iyi bwino. aba ndafara sekuru ndiyo dzandagara ndakakira upstairs tsvimbo idzo saka nachifunga kuti idzo tsvimbo dzakashira. Zvanzi ayewa. Iyi njavo yeumambo. Iyi ndeyako yehushe. Iyi. Iyi chimbo iyi. Iyi libe basa. Iyi haina basa. Asi iyi ndeyeumambo. Iyi ndeyeumambo. Wamva gushungo. Wanzwa here gushungo. Iwe uchandi kutasa kuti upite umambo? Zvanzi chii chiri kutasa kuti iwe ugadzwe paumambo? Kurwiswa nokuti kune vamwe vanga nada ukata mankwara. Zvanzi ayewa uri kubata mushonga ndosaka usiri kuenda paumambo. Wakasiya mankwara iwe manje? Wakasiya mishonga iyoyo. Upita umambo. Paumambo unogara. Wambezesa? Wanzwa mzukuru. Wesi kwana Rotina kwa kupita kwenzo? Kwese kwa uri kuenda kwana Dotito. Kwana Rotina? Kwana Rotina. Kwa kupita wewe? Kwa uri kuenda iwewe. Chamkanya umambo. Uchitsvaga umambo. Akukwanisa umambo umepewa na mzungu. Umambo unogadzwa naMwari. Wambezesa? Wazvinzwa? Usiye kukatakata. Usiye kubata-bata. Yangana nkaza kurwara? Chitarisa mudzimai ari kurwara. Ukudzamba kuti ubwere pani ubwera tani wewe? Uri kuziva here kuti usvike pano wakauya sei? makandishedza. Ndakakutaniza? Ndakakushedza. Uyadabwera kumenya go back to sender. Mudzimai wako akauya pano ndakaita go back to sender. Iwe wabwera sidzobwera nazvo umu zvese Iwe wauya asi zvauya nazvo umu bese umu handizvozvo. Wambezesa? Wanzwa mzukuru wangu? Ndoda ndikufuna ifika hapa basa hapa. Tsvimbo yandikuda ndoda tsvimbo pfupi. Ndoda ndikufuna iyoyo. Ndotsvimbo yandikuda. Ndoyekusanduka kuita munyoka. Ndotsvimbo yarikusanduka kuita nyoka. Iri kunanzva mukadzi uyu. Wambezesa? Enda zvinotanga kuzvinzwa nhasi. Waidziya tsvimbo yo? Asi waiziva.
ndaiziva. Iwewe ndiwe mambo. Iwe ndiwe ishe. Bushungo. Bushungo. Padzimba. Padzimba. Udandichitetani mambo. Ndati ndite seko mambo. Leva. Taurai tinzwe mambo. Mafana ndureve. Mashoko mambo yabuda kudzidzisa ruzhinji kana kutaura paruzhinji. Mashoko andoda kutaura paruzhinji ndezvekuti munyika yedu ino yeZimbabwe yaitongwa namunhu Mutapa. Chekutanga Hushe ihwohwo hwaifanira kunge hwakagadzwa pana Robert Mugabe. Ndokubva zvanzi ndakura handichakwanisa kubatiswa masuo. Saka pakati pevana kumhuri yekwaMugabe, mwana mukomana mukuru ndini ndakaberekwa naAlbert Mugabe. Asi ndakasara ndichichengetwa naRobert Mugabe, baba vangu vafira muswimming pool. Saka ndakaitirwa bira rekugamuchidzwa tsvimbo nendoro yeHushe yeGreat Zimbabwe. Paitwa bira iroro ndakasiyirwa, ndakabva ndagamuchidzwa iyi tsvimbo, ndakaibatiswa masuo, ndakapinda munyika ndichinopororodzerwa ndichiitwa. Asi pane nhau yandoda kuti nditaure semunhu ndapiwa mukana kuti ndizobvuma kuya netsvimbo iyi sekura ndiwo vanhu vantori pedyo nemhuri yekwamunhu Mutapa iri kuMozambique iri kutonga izvozvi kwandakanga ndaenda kumhiri kwaJordan inonzi yaPhilip Nyusa. Saka ndakasununguka kuuya nezvinhu kuti ndakanatsoziva vamwe vese ndairamba vakasiyana siyana vese ndairamba kati tsvimbo yaisvikeko, asi kuna sekura ndakanga ndatoziva kuti avadheveri. Ndosaka ndakaita simba kuti ndiuye. Alright, azvinzi kopfupi ataurwa nasekuru. Pfupi kupiwa kwandakaitwa ndakangopiwa zvinzi itsvimbo dzeumambo. Makapiwa nani? Kuziva nemasvikiro. Handina kuziva kuti mukukakavadzana kwatichaita ichashereketwa nevamwe kana tichatwasa, handina zvandakaziva. Ndatozotanga kuchenjera sekuru wako nditi komatiwa wakaendesa kuti ndakapa vamwe aipfekwa namunhu Mutapa paGreat, ndakapa vamwe kuti vanotambisa mabira zvakanzi wakapusa mazvona. Ndopa ndatanga kuziva kuti tsvimbo iyi iri kutaurwa. Ndandichifunga ndei ameno zvayakaitwa. Pindurai mudzimai wenyu. Maisirei tsvimbo iyi makanzi uyai netsvimbo handiti idzima iwo maisirei. Mirai vapindurai. Pindurai mudzimai wenyu. Aya, mirai. Pindurai mudzimai wenyu. Ari kubvunza kuti tsvimbo iyi maisirei. Pindurai mudzimai wenyu. Yandanga ndichifungidzira kuti iyi ndafungidzira kuti Wino. Officer. Anati, bariko patisi. Iwe. Kufuna antu anyarare mumvembo apa kuikaizvi kudati mwipo mudzivembo zvichitika mbukunja. Zvanzi ndoda kuti muzive zviri kuitika kunze. Mamvesesa? Mazvinzwa? Ufiti udasiyana manje. Uroyi hwakasiyana siyana. Unamwe ufiti kudya nyama dzavantu? Kune umwe uroyi wokudya nyama yevanhu. Umwe ufiti wakutenga mankwara chikwaza vantu? Umwe uroyi wokutora mushonga uchikuvadza vanhu. Uyu? Avo baba vamirapo. Ndamukata. Ndavabata. Asi ufiti wako hausi wokudya nyama dzavantu? Asi uroyi hwenyu hausi wokudya nyama yevanhu. Pakutsvaga mankwara kuti upinde pausha. Pakutsvaga mishonga yekuti iwe ugadzwe umambo. Nokuti usho wamunawo. Hushe wamuinawo. Kurwisana mweka. Mukurwisana mega pachenyu. Vamwe vakutsvaga mankwara. Vamwe vakutsvaga mishonga. Wamvesesa? Wazvinzwa? Asi iwewe. Une mankwara kwaunotenga mankwara. Une mushonga kwaunotora. Wakandotenga mankwara. Wakanotora mushonga. Wokuzvigadzira iwewe. Wekuzvigadzira iwewe. Wamvesesa? Wazvinzwa? Watenga mankwara. Watora mushonga iwewe. Ndopatanga kurwara mukazi wako. Ndopakatanga kurwara mudzimai wenyu. Ndikunama. Ndirikunyepa. Uchira manje. Kumbera maoko. Saka izvezvi akakuwadza mukazi wako mumbani. Saka akakuwadza mudzimai ndiani sekuru waita kubvunza muzvikuru? Taura. Ndoda kupindura vanhu vese vachinzwa. Bwere pitura. Kukuvara kwakaita mudzimai wangu
ndakapiwa miko. Mirai vatauri. Mureka lewe. Saite naisi. Regai nditaure chokwadi noti vana ava ndakavabereka ndini. Havana zvavanoziva. Mudzimai ndini ndakamutora kumusha kwake. Zvemumusha mangu hazvizive mutoro. Indofara kutaura chokwadi. Ndakanga ndakurwara. Zvekuda kufa ndasarwa ne5 days dzekuti ndifushirwe. Ndakatakurwa nemumwe munhu akaita kundibereka pamotobheki. Ndikayambutswa unyani kwandakasvika. Kwandakaudzwa kunzi watarirwa mazuva 5 okufa asisa achagona zvekuita taakungoita back to sender. Taakungokugadzirayo kuti kana paine vari kukuvhiringayo zvinodzokera kwavari. Asi enda unotaurira mudzimai wako asati gumbo mumba gumbo kunze, nokuti akangodaro chete anokuvara. Zvinoenda ivimba nemudzimai wangu hapana kana chimwe. Siyai sekuru, siyai sekuru, siyai. Ndoda kutaura chokwadi wangu apone Saka muri kuti miko yamakapiwa mukadzi akachikora miko nekuita gumbo mumba gumbo pasi. Kwete ina handisi kudaro. Kusaka yapinda papinye. Miko yandakanzi unofanira kutaura mudzimai. Zvine ina handina kutaura. Miko yekutaura mudzimai kuti usaite gumbo mumba gumbo pasi. Handina kuzvitaura nondai. Parimbo musiyambo mbata murume. Munhu akanyeberwa ikaongonzi. Iwe. Takazoenda kukaranda hospital. Muwangu akanobatwa HIV positive. Ini ndakaonekwa ndisina mazvona. Asi ndakamuroora asina chirwere. Andofana kutaura chokwadi. Kana chingona nyasa. Ndakachengeteswa Iwe nyamara mafara yako ndio mashamenyesa. Mashoko ako wataura anorovesa. Mafara wale wewe mashoko wataura mzukuru wangu. Iwe ukura kwese. Iwe ukura kwese. Kuchengeta mpuli. Kuchengeta wanao. Lero tindakukata nkani ya ufiti wakulati vana asa. Wazotaura yoti nasi ndakubata panyaya dzeuro iyo akutaura kuti vana asi vangu. Kochani mzukuru. Kochi mzukuru. Hayo waseko. Daenda kazvisiyo. Pindura mubvunzo. Pindurai. Iwe nyamara we. Ndikubvunza bwino. Zvanzi ndikukubvunzai zvakanaka nako. Zvese izvi. Lero wakulwa mafara kuti vana asa. Nasi wakutaura kuti vana asi vako nekuti wabatwa nenyaya yeuroi. Kochani mzukuru. Kochi mzukuru. Inini handisati ndaisa ruoko kana baba vangu vakandibereka. Bwino. Mafara wale wamanshi. Mashoko yamataura paruzhinji. Wafungura wapata ngazi wako uputa. Mabata amai kuti amai ihure paruzhinji muchitseketudza. Mamwe mafara pomwe. Chimwe zvekare chawataura muzukuru. Kuti vana hasi vakombo. Wakati aiwa vana hasi vako.
Kuchana mzukuru. Kochi. Zvikupita pamjaufita. Zvikupinda papa zvokubatwa chirwere zvouchipfambi zvevana. Ndivesa dzombo to unohwara sida. Kuda kuti vanhu vese vazive kuti iwe une chirwere munyama yako. Kutana. Kochi. Areva kuti kuti. Aiwa tauraka ndiwo zvitauraka mzukuru. Ini mbanda tifunga kuti mafauta ama. Zvati ndikutataura kuti pamotara mashoko chaiuti amai vakaputsa mhiko. Yamankwara? Yemushonga yekuti aiwa vakanzi munofanira kuita zvakati zvavasina kuteedza amai. Ko iwewe wakuramba kuti vana vaswakuma. Mima mutaura kuti vana vasivenyu. Impano ndini tinashe Mugabe. Hanzi kwani ndini tinashe Mugabe here pano. Mapepe ekona vana. Mapepe ekona kuti vana hasi vako ndinawo here. Kochani. Kochi. Kuno kuchita kokuno. Kuno kuzvatiri kuita kuno. Tinashe Mugabe achikwanisemo. Tinashe Mugabe akwanise kubata varoyi. Wamveresa? Anokwanisa kuziva kuti uyu mwana aswakomba. Anokwanisa kuziva kuti uyu mwana hasi wenyu. Nchito yangu pano masi. Basa rangu inini pano. Ndokata fit. Ndere kubata varoyi semi. Kozvavana zvita. Kozvavana zvapinda papi. Ndina diendi popano. Hanzi inini handina mapepa iyayo kai. Mapepa yangu pano aya ari apa. Mapepa yangu nde aya ari papo uri kuona apa ekubata varoyi. Nakurapa ndanondwana. Nekurapa vanhu vanorwara. Sio zvauchita wewe. Sezvaukaita iwewe. No mapepa yangu. Ndo mapepa angu iyayo. Ndikubvunza mbo tadodoresa mukazi mbaya. Zvanzi ndiri kukubvunza kuti iwewe pawakatora mushonga uchiuya nawo pamusha mudzimai ndo paakatanga kurwara. Saka tinoti arwarisa mudzimai ndiani? Basi. Chete. Pindura mvunzo. Pindura mvunzo. Ndini ndakagadzirwa tateguru. Ndiwembo. Ndiwe ka? Ndakatemererwa back to sender. Saka ndipaida menya mtsikana. Ndo payakarova mudzimai. Ndizvo. Ndizvo. Ndifuna kukubera. Zvanzi Munhu ndiri apa soro uno wadzimba munayamba wachezwa na mwono. Zvimba manje. Anzabaona wazvimba zvino nekurova nevana nekuti mashoko munofanira kusefa. Limita mafara pakureva. Taurai mashoko atafambira pano kwete asina kufambirwa pano. Iwe wakuramba kuti vana ngokuta. Makutaura kuti aya vana vanohura ndekuhura. Saka iwe ubereke manje. Saka imambereke. aiwa ndine vana vangu mudzimai wokutanga. Kwava. Kwawa. Vatanga kundirova ndivava. Varoerwei. Mudzimai Varoerwei. chokwadi chinorwadza chataura panapa. Iwe. Bwino, uyu mbano wako? Uyu ndiani wako? Uyu ndaiti mwana wangu. Waibvisa nahasi. Vanhu vana ava. Bwino nyamara, yo bwana mlabashi. Zvanzi uyako mana. Papurasi pangu handichavata. Bwino ndabva basi. Papurasi pangu handichavata. Iwe, nyamara mwesi. Iwe, nyamara ufu. Uyu mbano wako? Uyu ndiani wako? Iye ndiye anotaura ega nokuti amai vake ndo vanoziva chokwadi. Bwino. Rega kumenya, funa vanhu menya. Savaroi. Murona nyeri yakasemu. Bwino. Apa ani munhu wataura kuti amai vaita kumumba kumwe panze. Bwino. Ingozi kai. Bwino. Varwarisa amai 4 years. Bwino. Ingozi kai. Bwino. Handiti apa 4 years ndiri kubudisa mari ndini sekuru. Ndichirapisa mari. Vakagara vabvunza kuti vakambudisa kana 10 dollars. Wasitara zina basa pana vesi kuti tibatsirike zvinoite. Dai wangu aite. Kupunza wewe unaona mtu. Amuri Kubudisa mari. Kupunza wewe. Unaona bosi wewe. Punza. Tawaende wana. Punza. Nada. Mirai muna apunzi makanyara. Vapengesea sekuru kana. Pamusoro yasekuru ndimbotaurawo. Sekuru mirai muzukuru kanto nyambo taura. Nyamara Pamusoro muri kuona hama dzangu vanoshasha kudai so. Vana ndo vanoona nhamo neni. Ndikatadza kurara ndo vandaphungwa Atilari mari. mumo. Ava baba havagare kutovaona so havana mari. Ndosaka vakatouya kunoko. Havagare kumba nda 3 months kurwara vandoita vasipo pamba. Vakauya kugara 2-3 days. Vasina kana sauti kana chiweni. Ndikavati ko munondisiwa makadai mune muchindu kuita sei? Ndiri kurwarawo. Ko vana muri kuremedza vanonzwa iwe wambofa wakapora unotaurisa mbofa. Wakaura girlfriend rangu rekuchinhoi. Wakaura nhingo vandisinga magirlfriends aya ndiazive. Wambofa wakapora iwewe. Iyo ng'anga yari kunzi Rotina sekuru maona. Nekuti anasisi vangu yangu ari muno nezuro. Vakambovati bamnini zvanyanya. Toita sei toenda kuti kuda kwenyu kwamunoziva mimi nekuti munoti hamudi kwedu. Zvakanzi nditori busy kunyengetedza Rotina kuti avarape.
kuitanga ngekunyengetedza sekuti moyo pana mupia monyengetedzwa kuti mundirape anenge achiri kuti vanenge vakarangana ngati muroyei saka anenge akuti tomuroonora sei azviite saka ndiwo akandiroya baba kana marambwana haisi nyaya kana mandiramba asi ndiporesei ndo pane nyaya inoda kupora ndipore kana ndikanogara pasi pebridge ndakapora ndine utano hwangu ndaizvishandira ndine mabasa muti vachengeta baba wabvunzewa yavo mari vatenga kana chimba tinorendesa munombiwa ma1000 andipiwa kana $1 nawo baba avo asi sa ndizvitarise muri vana vese kana school fees kana pete ivavo vese kuzvikoro maform 4 vanavo ndini nemaoko angu aibvunze kana vatinogara toda kurejestera ngoma zvanzi andirejestere madofu andite vana chavaneta pavana baba asandara rafu ndiri kuda kuzorera utano hwangu kangodzorera utano hwangu Gwino Yamarani mwenze mumve kuza mundu chadidi kutonga lini zvanzi kuudza munhu chokwadi kutonga here kana kuti hakusi kutonga bwino zvada kuchita manje mwe zvatakuita baba iwe ulipo pano imimi muri pano funa uika mankhwala angu apo ndiraisa mushongo wangu apo wajamba geto katawa dzako imimi makasvetuka makaenda kunze ndezvenyu pamandi musi wemandi kutsudzuka tenzi kuenda tikusumuka tese tichienda kumba kwako Chinyamara umve iwe nyamara uyu ava pamandi musi wemandi familia dzako popana buliwe kumangira popana hama dzenyu pana hamuna kusungwa dzifunire dzibwere dzifonerei dziuye navana makombo iwe nevamwe vana venyu vamukutaura vasipo vafonerei vauye iwe une mpano imimi nasekuru tende mubako makaika ndodo yako mbako yo tapinda mubako mamakaisa titenge titore mtsikana apore basi ava pore ufuna kubhadharisa kobiri wewe handisina kubhadharisa mari asutsvake kobiri akasoro basi tikatenga zvinhu zvako vanotora zvinhu izvozvo tichichosa zvinhu izvi tichibvisa zvinhu izvi tunoti umamba upite one toona kuti iwewe umambo Hushe haugadzwe here mamva gushungo manzwa here gushungo nonte problema hazvina kushata apa arekani kumenya apa aiwa chigarai nababa zvakanaka musavarove ngakhalepo pano vari pano kusvika matare avo apeterwa iwewu imimi baba chikafu chamupasoko pano chikafu chamunopiwa pano kupaswa nashando wangu popano zvanzi muchapiwa nevashandi kana kuti munouya kudare kwekuzotora chikafu kana bwana namasi kana ukaya nemvura kana chikafu kana uya bwana namasi kana angale adi usadye pari zvino mi musadye pari zvino tufuna kumalisa nkhani yako kune bwino ndakupedza nyaya yenyu zvakanaka wamvesesa mazvinzwa tufuna ndo uleke kufiriseri wewe hatisuda kuti imi mufe tufuna kuti wo ukwatame bwino asita tida kuti imimi murarame zvakanaka mugadzwe Hushe hwenyu zvakanaka asi mabatsirwa vana varege kukumenya vana muchengetane nevana varege kukurwisai asi muyanane pamwe chete nemhuri yenyu sababa wamvesesa mazvinzwa tufurani njocho hatisuda izvozvo tawirirana chifu tawirirana here chifu zvako zvaufunga unoenda kupolisa zvako zvenyu zvamukufunga kuti aivaregai ndienda mumapurisa ndinovhurisa dhoketi ndezvenyu palibe polisa imalizana nkhani yaufiti mapurisa haapedze nyaya dzechivanhu dzaufiti dzeuroyi hadzimalize dzotsu havapedze akwanise kudzitonga manje havakwanise kudzitonga munodzoserwa kuno zvekare dzotongwa neife dzinotongwa nesu nemadzishe ndantonga nkhani ndo iwe upongo ndontonga nkhani dzaufiti imimi zvekare ndii munotonga nyaya dzeuroyi anagushungo wamvesesa mazvinhu asi wo pachako asi izvezvi pachenyu utodziwa kuti udakhatadi mangu muzviziva zveshoti haiwa ndakabata shuwa ndikunama ndikunyepere kuti haiwa mushonga ndakatora zveshuwa ndikunamisa muzukuru ndikunyepere muzukuru nge ndiri kutaura pachena kuti ndakatemererwa godamba bwerewe bwera
ngabwera ngakodopa menye mbira lapashi